Maswera sei mudare, maswera sei vedare. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashe ndinoda kureurura kuti ndakatiza murume wangu because ndainge ndava kuwirirana nomwe mukadzi, saka ndainge ndisingatozvizivi kuti mukadzi uyu iyo anoitawo zvemamarine spirits. Mukoma, ndakatanga ndaenda kuDubai ndisati ndazouya kunoku kwandiri ndisingadi hangu kutaura kunyika uko kwandiri, asi chava kundishungurudza ndechekuti ndichibvawo kumusha ndaizviudza kuti this was going to be very easy, but nyaya iripo ndeyekuti kuno ndiri kutoraramawo nekutotengesa muviri. Okay, let me just tell you kwandiri. Mukoma nashe ndiri kunyika imwe inonzi Thailand. Kiki mukoma, we are even here, a lot of us. Vakadzi vazhinji vazere kunoku vanobvawo kuZimbabwe. Vakadzi ava vakangofanana neni vanoraramawo nekutengesa miviri yavo. We are everywhere kani. Ndakatoshamisika kuti the majority of men that are here, these men as well, ivowo vanoitawo zvekutengesa miviri yavo, vanotengesera kana kuri kunzi kunenge kusina macustomers. Kunowanzokuuya maretired vanobva kuGermany, either they are men or women and they sleep with them. So mukoma nashe ndo chigemu chacho ichocho chatiri kuita kunoku kuThailand, and ndakazozvitanga izvi patainge tichiri kuDubai. So nemukadzi uyu takatanga kuwirirana apo paakandiudza kuti iyo anoitawo zvechirana. Ndainge ndagara ndichirida business iroro, ndokubva ndataura naye akabva azondipa mari yekuti ndige ndichikwanisa kuhodha, sezvo ndainge ndichiri kuSouth Africa panguva yacho. Ndini ndainge ndava kutoita run girl wake, ndaitumwa kunana Dragon City, Marava Start, munzvimbo dzakangosiyana siyana, ndichienda kuya ndobva ndanomutengera maorders ake, then we package them. Zvimwe ndozvataizoisa pamatrack. So she used to give me a lot of money, neniwo ndichirova kaside hustle kangu. Sezvamunongoziva kuti kana murume kana akakuona wava kuita mari, munobva matanga kunetsana. Ainge ondirova murume uyu, so akabva achizoti kwandiri, koiwe, why is it uri kuramba uchingoshungurudziwa nemurume yet uri munhu wekuti uri kuzvishandira ende ndiwe unotomupa mari yekuti ange achinwa doro nekuita sei? Mukoma nashe ndo paakabva achizonditi tiza murume iwe. Ndikabva ndabvuma, ndakatiza murume ndikaenda ndikatanga kugara naye kuflat kumwe uko kwaainge ava kundirentera, ndichigara nomumwe mukadzi zvekare. Saka basa rake ndiroro rekuti anongoita zvekungorecruita vanhu. Iye anoshanda neumwe murungu, but he is a French speaking guy. Izvi ndakazotozviziva manje tauya kunoku kuThailand, because pakazomboita kamwe kachallenge kekuti takatanga kushungurudziwa zviya zvehuman trafficking. Vanotanga vakushandisa, hanzi tiri kudzosa mari yatakashandisa pauri, because kubva kuAfrica kuenda kuDubai handina kana sendi zvaro randakamboshandisa. Everything was done by mukadzi uyu, but it was being done nemurume wacho iyeye wekuFrance. So ndo mari dzavo dzavainge vachida kurikavha, tichirarirwa mahara, mari ichingoenda kwaari. Soon after we had completed that process, ndipo apo patakachizotanga manje kushanda, tava kubhadhara dzimwe mari dzavaiti. Ipapo pacho pataivashandira tichivapa mari dzavo dzemavisa, handiti unenge uine accommodation, pekugara, zvokudya, ndivo vainge vachitipa. Saka they were writing everything, tikabhadhara accommodation. Patiko zvino zvangu I am a free agent. Mukoma nashe ndiri kushanda hangu kuno kuThailand ndichita basa iroro rekutengesa muviri wangu, kutorasisa vavengi mukoma. Even kumusha uko ndiri kutoita mamwe madevelopments anototyisa. So most of the people vanouya kunoku ivo vanenge vaine maEuro, maUS. Saka tine mamwe maNigerian avo atinoshandidzana nawo. maNigerian awa basa rawo nderekuti vanongoshanda kuita basa rekutransfer mari paya pekuti zvinhu zvinenge
zvakarema zvakaoma because kikikiki ndichitaura nemi kudai kana mapepa mukoma handitomborina, nditongoriwo chibhonda zvangu kana ndikangogara ndatongobatwa hangu nemapurisa anenge atori ma1. Saka nguva zhinji zvatinoita tinobuda usiku tobva tafamba zvedu tichitsvaka macustomers edu munzvimbo dziya dzekuti matourist, kune mamwe matourist like vanobva kuna naGermany sezvandakuudzai, vaya vanenge vari maretired ndivo vanouya vachizotoita inonzi sex tourism. Vanenge vachida kurara dzimwe nguva nevakadzi kana kuti nevarume, so they just mix, havatomborina basa nazvo. Chigemu chacho aiwa chine mari hacho. I'm not like encouraging vamwe vanhu kunzoko kuti vange vachizviita, but idzo ndo nzira dzandiri kufamba nadzo nekuda kwekuti ndakapfurirwa naye mukadzi uyu ndisingatombozivi kuti ndo kwazvainge zvichazondisvitsa. I do regret a lot. Haisi nyore kuti kuno ma living conditions acho they are not so up to standard. Tinongoswera takavharirwa muzvimikuku kuno kwaindiri shuwa kugara mumukuku. Dzimwe nguva unokwanisa kutogara mumukuku wekuti unenge usitomborina kana magetsi uchitobika nezvemagas stove kuchajisa kikikiki rikai ndiseke zvangu. Vanhu vanowanzo kuti vakandifonera nemavideo calls ndinodropa. Saka padhuze nepandinogara pane kamwe kaguest house karipo. Kana ari munhu wekuziva ari important ndinobva ndaenda saamai vangu ndobva ndanobhuka paya kana kwe about 2 hours ndoita hangu video call. Mari iyi ndinozoidzosa mushure mekunge ndakechewa zvangu, since ndinenge ndatobhuka maybe for 2 kana kuti more than those hours. Ndoita hangu mavideo calls nevanhu vekuziva ndichiita sekunge ndiri kurarama kalife katongori bo. Izvo zvinhu zvakaoma, hakuna anofanira kuti anga achizviziva and hakutomborina anotombozviziva kuti ndiko kwandiri kunoko. But mai ava vakandidzimba mwoyo, shuwa kundipfurira kuti siya murume, kana wasiya murume ndichakuendesa kuDubai, uko ndokwauchanorarama uchidya nemadzimambo. Asi mukadzi uyu akazonondichinjira apo pandainge ndavako kuDubai. mukomanashi ndakararwa nembwa ini, handidi hangu kutaura zvakawanda, asi awa ndo matizirowo andakaita murume wangu. So nemurume wangu tainge tagara tiri vanhu vekuti tainge tichinetsana. Usually I'm think kuti each and every woman is going to agree with me kuti ndo zvinotongoitika once mari ikatanga kunetsa kubata mumba, like that relationship that you used to have, sometimes it becomes very difficult for you to continue loving your man. Do not get me wrong, murume ndaitomuda kwazvo, asi zvakazongoendawo nepamwe tikabva tachizotanga kunetsana paya. Mushure mekunge tatanga kunetsana ndo pandakabva ndachizowirirana zvekare naye mukadzi uyu. Mukuzonowirirana kwedu akabva ati, wadi wangotiza murume, hausi kuona here kuti uri kutongoshandisiwa iwewe, murume wako haana kana future uyu. Ndakabvuma hangu mukomanashi ndikabva ndachizotiza murume nenzira dzakamurwadza. Ndakatotanga kutodanana nefrendi yake, akatomboramba, but ndakazotoita zvokuenda kumba kwake since mukadzi wacho ainge amboenda kumba. Ndikamukururira nhumbi varume vashoma vangakwanisa kukurira muedzo wakadaro. Ndamukururira nhumbi kudaro mukomanashi, ndipo apo patakabva tazotanga kurara tose. Takarara tose kwenguva yakareba mukoma. After that ndikabva ndachizongosiya foni yangu. Murume ndokubva abata foni akaona mamessages kwava kundirova. Ndakafara chaizvo, ndikati wagona iwe, wandirova. Ndikabva ndaudza hanzvadzi dzangu dzikapopota hetsano zvikazoti, but vainge vachitozviziva kuti ndainge ndava kutoda kutoendawo kuDubai, but they were in support of me. Saka mukadzi uyu wese waanenge ashandidzana naye anokupa mamwe manecklace awo aanobva nawo kuIndia. Manecklace awa achizokupa manecklace unopiwa ari 7, one that you have to use each and every day, ndeyekukwezva varume. So manecklace awa iro basa ravo ndiroro rekukwezva varume, nekutiwo murume ange achizongoramba achizongofunga nezvako. Then I accepted everything without my family knowing. Apa I was happy kuti my passport was already being sorted out.
ndichigarawo in a nice apartment, ndikabva ndachizoendeswa kuDubai. Uko ndokwandakazonochiona, because iye manje akazongondiita hand over kuvarume vacho ivavo maagent vanenge vakubhadharira everything. Vakabva vandiudza kuti you need to work sisi. Ndakashanda munozvenzwa, ende varungu vatongori neera yekuti vanoda zvimwe zvinhu zvokuti they are not normal things. Ndakararwa nevarume vakasiyana-siyana kuDubai semaIndia, vane hutsinye. Kana achirara newe anenge achitukudza kuti I hate your black skin. That one is a terrible thing for a man to tell you ari pamusoro pako achikuudza kuti I hate your black skin. Sezvisinei ndakazouya kuno kuThailand. Takarohwa chekuseri, takanzi tiri kuenda kuGermany. Ndini uyo ndafara paya, mama ndiri kuenda kuGermany. Kondaigozivei kuti we were just in transit headed for Thailand. Tasvika muGermany muya kutoti tichaburuka, hatina kana kumboburuka mundege. Ndikati zvimwe kuda, sezvo dziri nyika dzevanhu vane mari, pamwe maairport anenge akawanda, ndigoti kubu nehope. Ndakazotopepuka, ndege yava kutobhururuka kudai mahours acho. I kept on counting and counting, ndokubva tachizouya kuno kuThailand. Chinyika chacho mukoma chakangosauka, ende vanhu vekuno vatori neimwe nhamo, imwe yekutoti kuAfrica vamwe vari kutorarama zvinenge nani, kungotiwo ndeveganda jena, vanozongoitawo maplans here and there, but nhamo iri kuno yakaoma. Saka kurudziro yangu kune vamwe vasikana vachiri kukura uko, kana ukagara wapinda mumarriage mako, kana ukazosangana nemunhu anenge achikudza kuti kana ukadai unokwanisa kuita mari, ukarara nevarume vakawanda ndikuti unge uchiita mari, ziva kuti zvinhu izvozvo zvaunenge uchiitiswa zvinhu zvokuti zvinotokukanganisa iwewe pachezvako. If you want to walk away from your marriage, walk away rather and get married again, because I still believe kuti marriage is a good thing. Isuwo zvedu tava kutongoshandiswa nemamarine spirits. Kana mukaposta nyaya yangu ndizivisei, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Zuva roga roga ndinenge ndichitozviona, ndichitoudzwa kuti uchasangana nemurume akati, murume iyeye kana wapedza kurara naye unofanira kuti unge uchizoita zvakati nezvakati. I am suffering mental torment chaiyo, ndiyo yandiri kurarama ndiri mairi. I really want to return back, but kuno kumanje kune mimwe mitemo yakaomarara. Kuno ukabatwa unokwanisa kupinda ma1. Saka she promised me kuti she's going to try to find a way so that when I am exiting Thailand, zvimwe kuda ndobva ndachizoenda kana kuCanada rather than kuzodzokera futi kuAfrica, because handina chandiinacho kana maassets ndinomatenga sei. Sezvo ndisitomborina kana mapepa muno munyika yandiri kurarama ndiri. Please post my story. Ndiri munhu wekuti naturally I am very talkative. Very sorry nekuzorebesa nyaya yangu. Kana mukaposta ndizivisei, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu way. Are you living maybe abroad, uchiitawo izvozvo zvokutengesa muviri wako? You can come to my inbox and tell me kuti what is the situation like ikoko kwacho kwauri. Asi let us try to speak with our dear sister mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mangadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Mugore ra2019 ndakambopenga, zvinonzi ndakapenga for nearly 7 months ndichingopenga chete. Then ndokubva ndachizoita right, but mukoma nashe, even though mudzimai wangu especially hama dzemudzimai dzakandibetsera chaizvo, but handina kukwanisa kuvabudira pachena. Iyo ndiyo secret yangu, the story of my life. Pandakauya kuno kuSouth Africa the first time, ndakasiya mudzimai wangu kumusha ndichiti kana ndikakwanisawo kuwana pekugara pakanaka, madam ndobva ndaita sei, ndobva ndavatumidzira mari. So I had spoken with one of my friend, ndikati nditsvakirewo basa apa. We had last seen each other like a very long time ago. I connected with him again on Facebook, ndobva tazotanga kutaura paya. He then told me kuti he was working as a manager for this other very big company. Andasvika kuno kumukomana here in Joburg.
ndokubva ndatoona kuti Mufesi ainge achitongoitawo zvechihasela, and by hustling I mean yese mukoma, makidnappings, maarmed robbery, dzimwe nguva vaitopindira vanhu votosiya vatoripa mukadzi, instilling fear into the mind of the man, and vaiba motikari dzimwe dzacho dzichinoendeswa kunana Mozambique, kunana Zimbabwe. So I became part of that because zvinonetsa kuti unge uchiramba. Pandakasvika pamba pake ndainge ndasarirwa only about 2 rand ndoyega yandainge ndiinayo. Akanditengera hembe, akanditengerawo foni because ndainge ndisitomborina kana foni neline. Ndainge ndakangonyorawo namba dzamadhamu pane chimwe chipepa. Ndikataura nemudzimai ndikati hakunoku situation iri bo, hapana padaizomboudza mukadzi wangu kuti munhu uyu wandiri kugara naye iye anotoita zvearmed robbery. So ndakabva ndazotangawo kudzidziswa kana pfuti chaiyo ndainge ndisingatombozivi kuti pfuti inobatwa sei. Then he taught me everything. And zvinoitika muno muSouth Africa, triki iripo, hongu maZimbabwean nemamozambican tiri kukonzeresa crime yakanyanya, asi vanhu vanotoita izvozvo zvemaarmed robbery but vakuru chaivo vanenge vachitodziziva nyaya idzi. Mukomana ndakazopindawo muchigengi chacho ichocho. Rimwe zuva takabuda, unfortunately pakazofa umwe munhu, but munhu uyu ari kuya achiti kwandiri ndiwe wakandiuraya. We were tracking this other car. Nguva zhinji zvinoitika kana ukaenda ukano-withdraw mari yakawanda zviya zvokuti unopinda mubank, dzimwe nguva unokwanisa kusangana nabanker anenge achitoshandidzana nemagang members kana kuti vanenge vachiita zviya zvokumuvhundutsira kuti ange achikwanisa kuzopota achivapa information. Saka vakuru vakabva vazosenderwa tip off kuti kwainge kuine munhu ainge abva mukuwithdrawa mari yainge yakawanda chaizvo. Mukomana ndakabva ndachizoendwawo neni. Zvino pakabva pachizoita a shoot out because munhu uyu ainge ari a proper businessman. Then in that shoot out, that was when this man passed away. So inini mukoma handina kuzobatwawo nemhosva because pano umwe Mufesi watainge tichiwirirana naye. Mufesi uyu ainge achibva kubhinga uko ari an dangerous armed robber. So zvaakazoita ndezvekuti one day akati aenda kubhawa ainge aine pfuti iyi ikazolinkwa to that robbery. So he is the one who got hanged for that, and usually ndo zvinoitika. Uyo anenge asungwa anotofira nyaya dzevamwe vanhu vose. This man is still in prison, but dambudziko riripo nderekuti businessman uyu ndinogara ndichimurota, anenge achiti iwewe ndiwe wakandiuraya. But I don't know, mukomana ndiri kutsvakawo maprofita anokwanisa kundibatsira because everything happened so fast. That was the first time that I was ever involved muzvinhu izvozvo zvema shoot out. I was really scared and shaking, and ndaingopfurawo ndisingatombozivi kuti ndakananga kupi because I was scared of the sound of the guns as we were shooting at each other. Hey, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. I think dai makwanisa kutaurawo nemudzimai wenyu mamuudza chokwadi, even though vakazokubatsirai vakambofamba nemi. What if mukazotanga kupenga futi, what is going to happen? Udzai mukadzi wenyu chokwadi kuti izvi ndo zvakaitika. Hakuna munhu anongoya kwamuri achiti iwe wakandiuraya. There is something pane nyaya. Ngatitaurei navo mucomment section. Salvation Prayer. Father Lord, I come into your presence as a sinner. I confess all my sins. Please forgive me. I didn't know any better. I promise not to go back to my old ways. I believe that Jesus Christ came and died for me on the cross of Calvary, so that my sins can be wiped away. I accept Jesus Christ as my Lord and personal Savior. Be the Lord over my life. I promise to serve you forever and ever. In the name of Jesus, Amen.